Pakoronga. Ayo tu dah power. Betul. Betul bilang rasa kau kena suka. Bapa mungkin nanti semua apa. Sekarang mesti. Bagi dua bambu, nama Ripo. bambu aja. Kadang kita mula kuno. Apa dah isanya mana? Macam jorak. Kanak pen. Rupa, wahai warung. Jadi atin dua anak pendu. Chijao mize. Kamila aenda kutola komplete kuja nao afabisi nyaka. Amanya pamotikati. Ni ukasha. Wakarudi na mwana. Amini. Ayo kan kasih kode. Maimaga. Tetem ni skudere uko sini. Mpaka tarwa chimozo basiri. Skudere kumbele vite zana. Simba muchitaurira mune mhonda nezvipembere zense dziri kupa
mvura. Saka tichitungamirira idare ramufana zvakanaka. Yeah. Yani mungani mwana aripo ada kugadzirwa ari kumirira semurume aripo yani mbado hukuni mkindo shana baba wemwana na baba wemwana tukitaura nyaya iri pamwana tapedza iwo taurira kunoenda kudende marorendo ari zvirombo zvakafanana nezvakaiswa pamamani wenyu handiti ndikupanzwisisa maybe ndo pamuchataurira ane ndimi baba wemurume komana ndizvo muchataurira maringeni nezvintu kuti zviende kune munhu wani kwaakatora mwene kachiri nyakugadzira chikwambo azvinzo vana mai kana muchida kutaurirawo munozotaurira handitika tikapedza takaenda azvinzo
Msalani wairadziwa waridzewani tinoziva kuti vana vanozopindawo mumasango kunenge kuri kwekutsvaka izvo zvaiitwa kare kana pachimuna palibe munhu wemurume mukuru anga asingaendi kotora wache mutombo kana usina wako mutombo wanga usingatonzi uri mwamuna pana vamwe vamuna vanga vasingamiri saka nyakusuna kuti kukutaurirani tichiti ewo vana vagwira banda kana bambo vache vari panepo vari kutaura izvozvo kuti zvara vache vari panepo vari kutaura izvozvo aiwa tinozviziva kuti zvakakanganisika tinoziva kuti zvinhu zvakakanganiswa asi tikukutsidzai tikuudzai kuti nhasi usabwira kutorwa kwawakaitwa kuti chisimuka uchidzokere kune mwene kachiri kune mwene akakutora tichiti uchibude pamwana uyu namusi tinotokukusiya tichakuperekedza nedu magambeso uchienda kumba kwako ukasvika ikoko ewo wechiva mupururu zvona vana vako gautsviku vana vachagarisani tambwira imwe saka tiri kutaura ife vanosanasawira tichiti aiwa chirekererani mwana musudzureni vana vakaita vasingazivi asi wagwira banda vabereki vacho vese vari pano vari kutaura kuti aiwa zvinhu kana zvakaitika ivo tareka reka takugwira banda tanyangaza tabva mamhosva saka kuti ife pano tinaziva kuti kubva mamhosva kubva utezi saka ndo mashoko atiri kukutaura takuisa manja yekuti mutaurire mwana bambo handei yoya sara nyaya yenyu pamusoro iwarizvimbo tasvikawo musango muno kuti tisere chinhu chakatorwa nemwana mwana uyu akatora asingazivi kuti inini zvandiri kutora izvi zvazondipandukira mangwana saka sizosvikawo mukati meino nzvimbo kuti tizvidzokere kwaakazvitora zvidzokere zviende kwaakazvitora zvisaremadze imwe kwaakatora zvinhu izvozvo saka sizosvikawo mukati meino nzvimbo kuti tikuperekedzei mudzoke hatichadi kuti zvirambe zvichinetsa mwana uyu atinetseka nenyaya yekuti mumangu akaromba nekutadza kuita zvakati nenyaya yekuda kwemari yake yaita saka titaura mwana uyu adini aite zvakanaka izvi zvaakatora zvidzokere ikoko kwakazvitora wambuya achiva matonhodzi musambidze shuka dzemwana tisvike kunzwa matambudziko anoramba achiuya tichinzwa kupururudzwa nekugara kwakanaka pamusoro pevazukuru ite tonhodzo parege kuramba pachionekwa chinopisa pamusoro pake remangwana rinzwe nerugare ova nemimwe pasi ndichikutambidza nayo zvizoone kufamba zvakanaka famba kuita jongwe nemiwo makufamba makuenda famba kuita jongwe ichienda nemusango nemuti kuziva kuti makuenda nasabwira makuenda kumusha kwenyu munotambirwa mune zvakanaka apa chadi kuona chinonetsa futi vachibzvara vana vachibatawo vana mumaoko zvisarambe zvichiramba zvichidzokeredza chavari kuchemera kuti vonga vatobata mwana mumaoko ewo ndo masoko atikutaura sasa materekere handei shumba eonde Saka kuna
Familia ni wafambe hao wadziko.